Wakanaka Jesu. Ah, mai Rudo. Eh. Muri right. Muri sei? Mushe ndiri right. Eh. Ko zvinhu zvese zvandakaona vanhu vakaungana paya muripo muri mundima makatobata bhuku. Mune sure kuti kundijambawo. Kundijambawo kundinyora zvinhu zvekwakansera kundijamba. Asi kansera anongozwa kuti kansera ndewedu. Asi makundijamba pazvinhu zvakansera. Kansela here ndewedu. Ndiwe mucommunity muno. Ndizvozvo. Handiti ndizvozvo. Eh. Asi ini chindiudze kuti nhaya yaBitterness. Eh. Maida mapedzi mago munhukadzi. Dzaiva nyaya dzemapedzi. Dzaiva nyaya dzemapedzi chete. Ndoyanyorwa paya paya vanhu vainyora. Taingopuhwa macommunity vakadzi vese taingonzi vapei mapedzi. Mungadai makaisa zita rangu ndakatorera furo kana pau. Ah, Ka ndakatorera pau kana kizomashandisa pamberi atai expired date racho anenge riri kumberi. Ndotorera kana nafuro. Hamuzvioni? Indava yeye mune moyo wakaipa imimi. Ah, imimi sekuru mukakwana. Kukwana kuti Furo pachake kana akaona kuti aa mukadzi ari kudawo zviri kupuhwa mukadzi akadi kuuya onyoresa zita rake ega. Imimi munoda kunyorwa pazita rezvinhu zvevakadzi. Eh, kana unoona- Rorai sekuru. Chatiri kuda isusu mucommunity ndechekuti chiitaiwo mukadzi murege kuti apikire nemwana mumba. Ndinofoswa kuroora nekuti vanhu vari kupuhwa mapedzi. Ah. Ndinofoswa kuroora here nekuti vanhu vari Aiwa. kupuhwa mapedzi. Aiwa. Saka manje. Aiwa. Saka Isusu munoda kuti tiri kutaura kuti isusu kana musina kuroora musapinde zvinhu zvevakadzi. Ukwaido vanhu vevakadzi. Oh. Ah. Nhai, sikora kuita zvekupenga zvega zvega.